Muripo here. Hey people. Manje Nyasha utoda basa kutombondipinirawo hangu ndichimboona macomments. Ivoisa link Nyasha shamali. Ivoisi yawaisa linki. Yeah, ndafunga I think ndambokudza story time yakamboitika first trip yangu yandakamboita ndichienda kuVic Falls. Nyaya yekukwidza vanhu iyi I think ndo trip yangu yachaita ndaifanira kunyatsonyora kuti my story time my trip from Harare to Bulawayo. Crazy dramas akaitika guys. Hey, yeah, nyachita uchitipinira ndiona hangu kuti ndivanani vari kukomenda ndobva wandisira link but I think chakogara for 20 minutes kuri kuti kushandisa tuzvibani vandikuradzei the type of I don't know anonzi machii these ones unochibatidza muzasi umu ndo pane chiplug chachoni so no electricity I'm using these things ndokushandisa and the two then there's another candle there yeah so ndokushandisa these ones. Unfortunately I can't really actually talk about the actual place where I'm staying because the vacho they didn't give me the permission to mention their place. So, but as far as I'm concerned, it's a nice place. But kana sina unzitaura about their place, I can't do that. Maona manje. But it's a nice place. Kumusha, kuri nice. Zvinhu zvandakatochiva kuti mamwe in future. I should have something like this. It was really nice, like nice. Maybe we should sit down pamwe nemunhu wachoni ondiudza kuti should I do a video about the place I visited or not. But yo guys, wakamboona kuti waenda kumusha kutoti hakuna kana chitakishopu chekuti utenge zepe pawasvika paplace unogara pasi you sit down ndozvandikutaura nezvazvezvezvezvo kuti uneone marural setups but paunovhura door unogara pasi ndo place yandikutaura nezvayo it's very nice it's extremely beautiful. So I'm using these ones and I don't even mind kuti I'm using this because that's the setup I really wanted to be staying at. Now it's not that bit hiking nemi. So but I tell the owner of the place ndikati kunoku munoita zvehiking here kana kuti kwete zvikanzi no hakuna kana gomo ona manje. Hey, no. Go say long time. Right. I know you're always smiling. Kufarira. I know you're always smiling, my friend. How are you? Yeah. You're always smiling. Smiling. What is it? Ndiri boa hangu ini todzokera mumba mangwana zviri segogogo Iri right zvangu ini ndatongokufungawo ndakuona uri palive. Gogo mukuninzwa here? Ndiri kukunzwa. Okay, I think havasi kundinzwa. Ndiri kukunzwa ini. Gogo muri kundinzwa here? Ndiri kukunzwa. Iye ndiye asiri kutonzwawo. Apa ndiyatodona. Mushe uri sei upenyu? Njoda chero tichingongwavhaira tirimo muvamwe imomo. Ameni. Muripiko gogo? Ndiri kumba. Mapedza masports.
Ndikumba zvangu. Ndazviona kuti muri kumpa. Handiti ka? Tangosara togaya kutota senge live yedu. Itori yedu isusu tongokontinya. Vanotidatira mberi vanachema kana vadzoka. Pamwe Mpangara neminzwa iyi iri kuekera kuno kwakazara minzwa yewhite guys. I don't know why. Bando yakazara mumatondo ekunoko. Okay. Yekupi kweko? Kumachonyonyoko uchazoona video yandichaisa kuti ndandipi. Haya. Asiri kwamupini wasvotoka kana. Unofunga kuti kana ukangoburisa video isina vhita tingaziva kuti ndikwazvimba here kana kuti ndekwakitsi yatota. It was an invitation. So I said I saw what place yacho inonzi chii. Okay. Oh. But it's along Mvuma Road. Okay. Saka tongotori no, Mvuma ndinonyatso kumuziva but chandosa ndechekuti pana chitasa pamap even nhasi ndachonasa kuti 43 pana ndiri nepachenofi yacho I think papa chinzi 43 minutes away from Mvuma. Okay. Oh. I think I'm close to Mvuma. Akusi uchatsiwedzere. Handizivi ndicha kuda unoiziva nzvimbo yacho unozo pane mavhidhiyo andatoita nhasi chamaposta pamwe mangwana ndikakwasa maedita amangwana. Oh. But mavidhiyo these videos guys angari dhungetunge, they were not planned. Zvangozoitikawo nepamwe but zvasi paprogram. Pananga achisuka akatanakirwa nhasi achikhuluma ndevele. It was really nice guys. Ndasangana namwe gogo wanga nemoto iwe Vechindevere. Ndasangana nagogo vanokhuluma vanga vaine moto mavhunze. Kana gogo vakandibhofe ndakavakangamwa. Hayi ndasipakwa nhasi ndabva ikoko ndichingoseka. Vava vachinakidza gogo ivavo. Kokumamisha kuti mazona I'm going rural. Otherwise muri seiko gogo? Akusi kungotamira dowira vanhu here mumamisha. Hakuno kwandira vari minzungu ini. Unless vakatokohwa. Uchaiona video mangwana. Haisati shoti tenge tiripo. Unoyobhodha aifana kuzonge ndachifonera kuti ndipese. Saka maybe to wake up in the morning kunoita my video. Ndanda kusuwa wena. Ndinachingotendera ndiripo wani gogo. Ndinachingotendera mukati umu. Ndinde ndisipo. Muri kubasa? Ezvinezvi handisi kubasa. Asi pesa apa ndendiri kubasa saka handikwanisi kukuona. Ano ndipoti. Yatopera. Yakaitwa huru yekupedzisira. Anonyima kudaro. Ino ndokupeiwa yapera. Nyima. Zvauri sitinji? Ndikubikire. Tobika. Uri kufriza Sharo? Unongoreva wakanhema kuti unoyoshira mangwana panonditi handatopera zvomeka sense here. Unoyachitora mangwana Sharo mai guru ndovati wabika yakawanda. Unoreva zvena iwe. Ndikataurira mai guru wako kuti wabika yakawanda unoyachimwa mangwana. Sharo uri kufriza. Asi kumbotinzwa Sharon ari kubudikira chingoenderera mberi network yadona.
tinongoenderera mberi neshow ive neni kusvikira maminutes akwana tobhaibhisa vanhu. Chitoya henyu timwe tigogo tasara tiri vairi. Hoo yangu ndo iripo asi yaSharon hapana. Uyai kana gogo. Aiwa, nditambidze kapu. Nditambidze kapu. Kutonotora kutotanga wasumuka. Ingova vadedzera kuti uyai nekapu yagogo yeti. Indambotanga yasanitizwa. Zvakaoma. Egai vambotanga vaisanitiza mazuva ano zvizotanga zvasanitizwa kuti zvigobatwa. Taura hako. Iri seiko COVID ikoko? Kunoku yakapera. Kana yakapera zvakaita zvakanaka. Kana kutofamba tisina kana mamasiki. Inga kwakanaka ikoko. Saka tangosara tiri vairi tongobhaibhisa nezvegogo bhabhai ndakunovata wena. Hatimbobhabhai saka tikatobhaibhisa zvatodhakwa. Saka tombomirira Sheri moti anodzoka. Anodzoka. Handifungi. Anodzoka. Dai vamuisira link apa tatongopinza vanhu zvatofamba. Deadi. Vaisa link vanhu vapinda. Yabve. Hapana kanoedha because Nyasha hapo iye Sharon hapo saka hapana novapinza. All right. Vapinzei mimi gogo. Mwenye makati ngwangwangwa kai. Andina link. Eke zvinova kutota basa rokuona isu hatakutobvawo isu. Mukadaro kamatokanganisa. Inotoramba takamirira naye gogo tangosara tiri vairi. Ari kudzoka. Egai tione madzokero ake. Mufonerei. Ini ndiripo hangu handina kubva. Mufonerei seri. Oh yeah. Kwatonhora kuno. Kuno kuri bhuu. Kocha antu wafa. Pambonaya. Pambonaya? Zvinyu matombonaya were. Handina mbonaya wende handiri mumba hangu. Aiwa zvasi kwanaya zvo. Kunonaya anytime any day. Nice kuno kwane zvizuva zviviri tatu kusina kunaya. Kunonaya. Kunonaya. Dekwairi mwa maitombosana kukaira zvimanhanga nemuboora. Aiwa, vanorima vari kutorima. Pakanaka. Ari kudzokera. Chi? Ari kudzokera. Haadzoki. Takutoendawo isu. Aiwa, anodzoka. Patova nevanhu 4 zvinezvi. Pano vanhu 4? Eh. Varipi ava handivaoni? Vari kumateresi. Materesi hakuna vanhu? Va5.
guys, oh, ndakutama ma-equals. Ma-equals anyanyisa. Ndainyasha story time yandakuita pandakaita pandakakandirwa chingwa. I think anga ari mugweta kuukira nechingwa.